Basha dege maliga dayasa kabadia kakabosha menta baradia saliba jayanto rekondia baba jaligada mante barando leboshiata. Ndinotenda Mwari zvikuru, ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Chada ndiverenge scripture yedu, that's Matthew 28 from verse 7. "And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. And indeed, he is going before you into Galilee. There you will see him." Shoko randaverenga rinoti endai nekukasika, go quickly. Izwi randiri kuda ndiri kungoti go quickly. Endai nekukasika, endai nekukasika. Vanhu havapiwa message, but message ine instruction yespeed. Sei pari kuiswa instruction yespeed pamessage, vasina kungonzi endai munotaura, but vari kunzi go quickly, go quickly, go quickly and tell, go quickly and tell his disciples he is risen from the dead. Indeed, he will be before you in Galilee. Go quickly and tell. Matthew 28 verse 7. Go quickly, go quickly, go quickly, go quickly. Kasikai kuenda, kasikai kuenda. Why talking about speed? Vanhu vapiwa message, but vari kupiwa futi an instruction kuti endai nekukasika. Then I'll skip, ndoenda pana Matthew 28, Matthew 28 verse 12. "When they assembled with the elders and consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers, saying, 'Tell them, his disciples came at night and stole him away while we slept. His disciples came at night and stole him away while we slept. And if this comes to the governor's ears, we will appease him and make you secure.' So they took the money, did as what they were instructed. And this saying is commonly repeated among the Jews until this day." Vhangeri ravapiwa, ukatarisa Matthew 28 verse 7 naMatthew 28 verse 12, pane vanhu vaviri vari kutumwa nemeseji. Kune vapiwa meseji yekudenga. Pastor Bakang Tupani, a happy new year to you. Kune vapiwa meseji yekudenga yavapiwa kubwiro raJesu, the right and the correct message, asi vapiwa instruction yekunzi go quickly. Why? Nokuti mukanonoka kuenda, kune vhangeri richafanoenda risiriro, ende vanhu vacharitenda nekuti riri backed with money. Kune vanhu vari sponsored to speak a different gospel. Vhangeri ravo rine chekuita naJesu, but vari kuti iwo abiwa nevadzidzi vake takarara. So they are talking about Jesus, but on a wrong perspective or on a wrong note. Vari kuti Jesu uyo abiwa nevadzidzi vake takarara. These soldiers were given money. That's where the challenge is pagospel. Kazhinji kuva nevhangeri rezvokwadi, ukashaya speed, unotangirwa nevasponsorwa vakapiwa mari vari kuenda nevhangeri renhema. So speed pairi haisi mutsoka dzekumhanya. In our times, in our days, speed pairi ndepekuti you take over each and every platform. Pese panosvika vanhu, pavanoungana, pavanogara, pavanodii, shoko raMwari rinofanirwa kusvika pavari riri rezvokwadi. Why? Nokuti kune renhema rine a financial backup, zvekuti rikafambiswa iroro rine kutsigirwa kuzhinji. Zvanzi, "Will stand with you." Even the governor akanzwa vhangeri iri, "Tichamira nemi kuti musadzingwe mabasa." Why? They were given money to preach a wrong gospel, which means the devil is ready to fund wrong gospel. So kereke yaJesu ikapeta maoko ikati chokwadi tinacho, chokwadi chikashaya speed, chikashaya speed. What is speed? I challenge you today. Make a difference pavhangeri raunotenda, vhangeri rezvokwadi raunotenda. Make sure kuti waisa tsoka, waisa speed, waisa kufamba kwaro. Why? Nekuda kwekuti kereke vanotenda vakasamira nevhangeri rechokwadi, kune rakabhadharwa rakasponswa riri anti Christ, rine backup. So money was used to fight the speed of the truth of the gospel. Mumazuva atiri kurarama, speed iri pamasocial platforms. Mumazuva atiri kurarama, speed haisi mutsoka dzekufamba. Speed ya in different dimensions. Chinzwai, nhema dzikakasika kusvika, dzikadhifendwa, dzikasponswa, dzinonetsa uye dzinotora nguva kuti dzibude muvanhu nokuti vane zvokwadi vanonoka kusvika nayo. Saka Bible rati until this day they believe that kuti vadzidzi vake vakaba bhodhi raJesu, haana kuita resurrection, haana kumuka. I've been to Israel this last year. You'll be surprised kuti 3/4 yevanhu vari kugara muIsrael maMuslim. Jerusalem yakatoitwa take over nevaFiristia nemaMuslim. Even vanhu vanogara kuGalilee, vanhu vanogara kuNazareth, vhangeri irori ndoraka Bible riri kuti until to this day. This was a prophetic statement. Kusvika nanhasi vanotenda kuti Jesu haana kumuka, rakabiwa nevadzidzi vake. I've been to Israel, I witnessed this. Ndaitoshamisika kuti vanhu vanototenda vhangeri rekumuka kwaKristu, vanhu vanotobva kune dzimwe nyika vachiuya kuIsrael than vagari vemuIsrael. Our tour guide, murume aititungamirira ainzi Morad, is a man from Nazareth. Wakandiratidza kuti kutendwa kwevhangeri raJesu kuri lesa muIsrael. Why? Nekuti kwakava nefinancial backup. Kune vhangeri rakava nespeed. Remember, these soldiers havasi vanhu vaingofamba netsoka bedzi. These people were riding horses. They were riding horses. They were given money, vane financial backup to spread a false gospel. Then the church ndokubva yangoudzwa kunzi go quickly. Regina King, I pray over your life. Ndinorayira marwadzo emoyo kudzikama iko zvino. This heartache must stop. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. So, vhangeri parinoti go quickly, that's an instruction. Havasi kunzi haa endai, aa fambisai, kasikai. Sei vari kunzi vakasike vafambise? Already kune vamwe vaakutofamba vatopiwa nemari nemari. They have been sponsored to spread the lies about resurrection. Bible robva rati unto to this day they believe kuti vadzidzi vaJesu ndo vakamuba. Soldiers were paid money to spread lies. The church was just given an instruction. Go quickly, go quickly, go quickly and tell. Go quickly and tell. Go quickly and tell. Kasikai kuenda. Sei muchifanirwa kukasika? Kune vari kutoenda ahead of you. Vane vhangeri risiriro asi vane financial backup. Ukazvitarisa uchawana kuti pane vhangeri rezvokwadi panonetsa kuti pave nespeed, panonetsa kuti pave nevanhu vanogona kumira nevhangeri iroro kuti riite reach out to many places. Charles Mungoti, ndinorayira marwadzo ari muupenyu hwako kudzikama iko zvino. I pray for your healing right now in the name of Jesus. Mai Chivanga, ndinonamata. nekuda kwemarwadzo ari mukati memhuri iko zvino kuti Mwari vakunyaradzei, Mwari vakupei simba, vakugonesei, vakuchengetei nezita raJesu. Amen. Go quickly and tell. Go quickly and tell. Why quickly? Sei vari kunzi vakasike? Kune varipo vagara vatofamba nevhangeri risiriro ende vane speed yavapiwa pese pane financial back up panoita kuti vanhu vashande vamire nesimba vanomotivetwa nemari iyoyo kuti vafambise vhangeri renhema risiriro iroro Speed in our times haisi yekumhanya netsoka uchindotaura. Speed in our times is to dominate each and every platform yekuti vanhu vakasike uye vagone kunzwa vhangeri raKristu. I thank God for the likes of Pastor Chris Oyakilome. Eh, mudziyo washandiswa naMwari nespeed yekunyora even marapsod nespeed yekubroadcaster shoko raMwari in many and different platforms. I thank God for all ministries that are running television channels to preach the gospel of Jesus Christ. That's the speed I'm talking about. Shoko raMwari ngarisvike kwese, ngarinzwike kwese. Why? Nekuti rikanonoka kusvika, rikanonoka kusvika kune rinosvika ikoko, ende rakabhadharwa rikasponswa riri anti resurrection. The devil is ready to sponsor whatever chinodisturba the gospel of the truth. The devil is ready to sponsor. The devil is sa muchiona kuti wakaipa kana vakuita zvinhu zvavo vanoisa speed, vanoisa a lot of financial backup because they believe in what they do. But when it comes to the side of the Christian side now, our pace it is slow. Go quickly and tell. Chiri kunzi quickly is speed. Speed iri kupi munhu mazuva ranhasi in standing with the gospel kuti riite reach out many parts of the world. Rinosvika sei kusina atumwa? Shoko raMwari rinoti rinosvika sei kusina atumwa? Vanotenda sei vasina kunzwa ari kuparidza? Mwari unotuma vanhu neshoko. Vanhu vanotsigira atumwa naMwari kufamba neshoko. Paunotenda nekugamuchira shoko raMwari, make a difference, be a partner on that. Shoko raunotenda nekugamuchira, raunoziva kuti nderaKristu, nderezvokwadi, vanhu vanofanirwa kurinzwa risvike kumativi mana enyika. Make a difference. Hatingaite zvakafanana, takangofanana kuti tine zvatinofanirwa kuita. Hatingaite zvakafanana asi takafanana kuti mumwe nemumwe must pray, play a role kuisa speed pa the gospel of the truth. Ngatiregei wakaipa uchitsigira nekusponsa vhangeri renhema richitanga iro kusvika rezvokwadi ratinotenda riripo. Make a difference in this 2023. It is the hand of man that unlocks the promises of God. I love this statement from the book of First Kings. First Kings 18. Elijah paanotaura achiti I can hear abundance of rain. Mvura haina kunaya nokuti wainzwa. Mvura yakanaya nokuti kune zvaakaona zvichiitika. Zvanzi nemuranda, ndaona chinenge chibhakera. Ndaona chinenge chibhakera. That's First Kings chapter 18 verse 44. Then it came to pass on the seventh time that he said, there is a cloud as a man's hand rising out of the sea. So he said, Go up and say to Ahab, Prepare your chariots and go down before the rain stops you. Vakanzwa hearing, vakanzwa the abundance in the spirit. But chakaunlocka the abundance kuti drought ipere panyika, hanzi akatarisa towards the sea. So it is the shadow picture of the hand of man that unlocks the promises of God. Ruoko rwemunhu runodenha zvinovimbisa Mwari. Kana ndichitaura ruoko rwemunhu, ndiri kutaura in any dimension you participate. In any dimension you can participate. Why? Because we are fighting against team yakasponswa kudhara. We are fighting against a team yakapiwa financial backup ine vatsigiri vayo. Isu tangonzi go quickly and tell, but our speed inogona kulimitwa nekuda kwekuti already there are people riding on horses and chariots spreading a false gospel. Bible rati until today I was in Israel ndakawitnessa chinhu ichi. It's so sad, it's so surprising kuti macho muIsrael kwacho kuJerusarema kwacho kuNazareth kunana Jericho kunana Galilee 3/4 of them are Muslims and they don't believe in Jesus as the Messiah. Vanongoitora senyaya kureva kuti varume ava vakaenda nevhangeri vakapiwa mari masoja akaraidha pamabhiza akamhanya vakava nespeed yakadarika madzimai ari kutumwa kubva kuguva. Ruoko rwako, tsoka dzako, pfungwa dzako ngadziise speed, ngadziparticipate pazvokwadi yaKristu to reach out to many. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Mukati merino gore, may the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord protect you. Moses nevana veIsraeri vabuda muEgypt. Mwari unotaura zvaanotaura kune muranda wake Moses concerning giving. That's Exodus 25. Mwari haana kutanga ataura giving vanhu vari mubondage vari muEgypt. People were favored, were delivered by God. Mwari unotaura naMoses concerning giving when they were already out of bondage in Egypt. Ndiri kuda kunamata newe mudikani mangwanani ano. Ndiri kuda kunamata newe mudikani mangwanani ano. Ndiri kuda kunamata newe mangwanani ano. Nokuti haugone kuita usina chekuitisa. Haugone kuparticipata kana maoko akabatwa akadzvanywa usina simba. I want the God I serve to bless you. Ndoda kuti Mwari vakuwanire nyasha uri muEgypt imomo. Zvanzi vakawanirwa favor vakabuda with substance sezvakataurwa naMwari kuna Genesis 15 verse 14 vachitaura naAbraham kuti vana vako vachava nhapwa asi vachabuda with great substance. They were favored by God. They were favored by God and they came out of Egypt with silver, gold and clothing. So by Exodus 25, God is not asking from people who are slaves. God is not asking from people who are struggling. He is asking for an offering from people that are blessed. Vanoziva kuti Mwari wakatiitira nyasha tikakomborerwa tikabuda muIjipita, kwete tikabuda tiri vanhu nje, asi tine ropafadzo nezvinhu zvinobatika. I pray over your life this morning. I decree and I declare every system yeEgypt yakabata mari dzako, every system yeEgypt yakabata basa rako, every system yeEgypt yakabata zvaunofanirwa kuwana muupenyu, ndinotaura kuriliswa kwazvo iko zvino, kuriliswa kwazvo iko zvino, kuriliswa kwazvo iko zvino. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaaise favor pachiso chako, basa rako, muchato wako, wanano yako, mari dzako. utano hwako. Ndinotaura kuti simba reIjipita ngarishayiwe simba pamusoro peupenyu hwako. Simba reEgypt ngarishayiwe simba pamusoro peupenyu hwako. Sunungurwa, wanirwa nyasha naMwari. Favor pamusoro peuso hwako. Buda mubondage iyoyo. Buda mukutsikirirwa. Buda mukudzvanyirirwa. Buda mukuronga kwese kwawakaipa kunorwa nezvaunofanirwa kuwana nekubata muupenyu. Ndinodeclare favor nenyasha. Mwari wakarangarira vana veIsraeri vari muIjipita. He is the same yesterday, today and forever. May God remember you. May God bring you out of Egypt. May God bring you out of bondage. May God deliver you this morning. In the mighty name of Jesus. Nokuti haugone kuita usina zvekuitisa. Haugone kufamba kana tsoka dzakasungwa. Haugone kupa kana iwe uri wekushaya, uri wekutambudzika. Mwari wakarangarira vana veIsraeri vari muEgypt vakabuda mubondage. May God bless you. To make a difference, you need a blessing. To make a difference, you need a blessing. To be a partner in creating speed in the gospel of the truth, you need grace. Baba, ndiri kutaura nyasha. Vana venyu vane zvishuwo, vane mwoyo inorwadziwa nekuda kweevhangeri yaKristu yezvokwadi kuti ifambe isvike kure, ngavaropafadzwe. Mwari anonzvera mwoyo, Mwari unotarisa mwoyo yevana venyu vane zvishuwo nekuda kwekuti vhangeri yaKristu iparidzwe misi nenguva. Mwari, bless them with resources, financial doors, favor and opportunity in the mighty name of Jesus. Havangagone kuita, Mwari, vasina zvokuitisa. Vapei nyasha, vaburitsei muIjipita, isai favor pazviso zvavo, silver and gold to locate them. Zvavanoshuvira nekutsvaga, Baba, muupenyu zvibatike. Mwari wakatendeka wazuro, nhasi namangwana, ndataura nyasha muupenyu vana venyu muzita raJesu Kristu weNazareta.